It's my life. In my own way, it's a case. Gunz. It's not easy, being me the Godzilla. Tiri kupesana pakuronga panesha mwari vamwe ndeve kungotsenga vamwe tichimeka salaro the time or the pleasure vanokosadza kugalari evidence yekuratidzana neshamwari. This is just a simple conversation with myself at times. I don't think if I need people's help zvekuita zvizera sindiri kuzongoleka choice cause zvakawandisa mumoyo makazara noise. When I think of love ndinototya kumhanya loss and the thing above feels handidi zvine force cause I know stress as the one anenga close and I know place anobva kuna mwari of course. So how will I know the one wekuzopa hard cause maybe kahasa anofana kuva pakati. Remember Judas na Jesse ndekuda kwemakwati pane ka buying and selling kakazova pakati. All people we know what exactly it gonna takes for 3 to 1 0 tese tinopinzwa shet nekuda kwekusaziva nekutrusta vakadhakwa zvokonzeresa kutambudzirwa moyo zvakanyanya. Dzokaika nemoyo wangu ndiupolishe ini zvangu zvandaimbodzi uri mumwe wangu kuisa mupfungwa dzangu. Dzokaika nemoyo wangu ndiupolishe ini zvangu zvandaimbodzi uri mumwe wangu. Turi evil, listen my bro, tunoteka love simple kwaturi bo twakajaira kutamba kwetrip kwechimanje manje ponenge wamubhilivhisa hazvekuti hande you be like neni ndazvitangirei ndaigaya kusarako ndakambomhanyirei same that child vakamugererei takaziverenga mumabhuku vakanyorerei ndiro same pandemic ratiri kupera naro iro neni pandimire handisi kubeja naro ndakazvionera ndega of course pane matega zvimano vanoti bokuti akunge botega kalife karefensi vanokaexperimenta kuziita vari expensive kwavanoenda zvimadhara zvine makakis zoda kuedza ivo nekuda kwekeshi vanongoenda. Dzokaika nemoyo wangu ndiupolishe ini zvangu zvandaimbodzi uri mumwe wangu kuisa mupfungwa dzangu. Dzokaika nemoyo wangu ndiupolishe ini zvangu zvandaimbodzi uri mumwe wangu. Ndiani kufounda wechigame chemafeelings maybe angataura angatipewo mateachings dzaneta nekupinda muzvinhu zviri complicated ndakuda zvimwe zvacho koza ndichisina patience. I don't know maybe ndiri kuzviteka wrong but what I want back is just my heart of course. Handidi zvekutambisirwa mudziyo wakakosha no ndakazvimisa kanzi ndakera pose inzwa chifila chisong ichichi chandanyora kunge munzwa chabaya moyo ini ndaona hora zvandabvunza let's hope hazvizotambwe sebhora nekuti kuva newe ndakagaya ndamuona kupedza mazhezi acho ndiro shotore ipapo kana ndiriwo wacho ndinobva ndangokupa sandoko ndingamhanya nemi sei mchijoga muchando pamwe panongoda give up tongoda naimiyamanako. Dzokaika nemoyo wangu ndiupolishe ini zvangu zvandaimbodzi uri mumwe wangu kuisa mupfungwa dzangu. Dzokaika nemoyo wangu ndiupolishe ini zvangu zvandaimbodzi uri mumwe wangu mupfungwa dzangu.